masaje ongoramba achitu. It's peaceful, it's quiet. I hope it's going to end this way. Because we don't want any noises, we don't want anybody to complain about any malpractices. So, Dr. Anga, are you free and fair in my elections as well? Aiwa, takabvira kare tichitaura kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. So kana nhasi kusina noise hazvitauri kuti zvakatadzwa nezuro nekuswera zuro zvagadziriswa nekunyarara kwanhasi. Aiwa, hazvidaro.